makomba mumunda mangu uya pamberi pedare uzotaura kuti sei wakaita saizvozvo. Mudenga zvimwe makachirwa chitakacherwa mauya kudare zvinokwanyansura tinovimba kuti tichatseketedza kuti zviite nyaya dzenyu zigadzirike titaure tinzwe pamusoro isuti pamusoro ya ndivirire zvishomanana. titaurende pamusoro iripo ndekuti ndinamuna vakandicheriwo makomba muna mako saka ndokuedza kuda kuti nditaure navo makacherwa mapango saiti kwemunda saka ndakazoda vachidzira mapango achidzira vachirasa ndidziri nditaure navo kusvika kupepa masvika zvakuitwa zvihondo saka ndakatedza kuzobatawo sabhukaviya sabhukasangari kanzera vakasvika panzvimbo asi havana kuda kubvumana nhasi kuti mitore tachakamira nekubva chirudei ndinyaendaenda tadzokera pamweni baba vangu tanga tichikumbira kuti mungonditaurira kuti ndiri kutaurwa naadenga vachichokwadi here hungu kana kuti kwete pamusoro idari pamusoro isipo chavari kutaura adenga asigone kuenderera mberi ndisina kunyora kuti ihongwe yakakupedza. chiri kutaurwa nadenga ihongwe tiri kunetsana makachera makomba here kana kuti kwete? ndakachera makomba. endererai titaurire kuti sei makazomishira munda maadenga. ina handina kunochera munda maadenga. nharo dzatiri kuitirana ina denga ava idhunduru rinopa muganhu munda wake newangu. dhunduru iroro ndo ratipa dambudziko ini nadenga. inini kuchera kwaataura ndakachera matoilets ari epachechi pamudhunduru naika asi takaenda kwakatangira dhunduru kumashuro iyeyu denga iyeyuyuka zvaatotaura kuti ambuni wakachera madhunduru makomba munda mangu musha wake waakamisa une zvidhina zvinoita 10,000 akazvikanya munda mangu. vakamboda kutienzanisa kumashuro kumasabhuku vakabvunza kuti kwambuni mugodhi wese wamakachera mumunda kati ndidenga akakanya zvidhina zvaakavaka musha wake 10,000 zviri apo izvi. tadaro mudhunduru imomo kuti parakatangira kurichuya uku kwaazotanga kuti indachera makomba. dhunduru iroro akaenda achibva mudhunduru takayera dhunduru rinobva pakagara ana baba nepakasvika namai avo. akaenda achichovha waya achienda achichovha waya 8 mita dzichipera kwakasara ndofunga kana mita ikwane kusvika munda mangu. ini ndokuzoona kuti zvatiri kutaura nadenga uyu zvinotinetsa. dhunduru radenga uyu rakadyiwa nerodhi payakauya ichipinda munda kudai. dhunduru rokutanga uko kumabhazuva uko nhau iripo ndeyekuti zvinhu zviri kutaurwa ndona kuti ndikutindaida kuti ndofunga tiri pai muchibvunzi mapiliya ndati hungu kwete mataura muchiti hungu. hungu yamuri kutaura apa inombori yei yamapiliya muchiti hungu? hongu yananga ndiri kupindura kuti ndati hongu ndeyekuti ndakachera padhunduru apa ndichivaka matoilets echechi. uyu ndobva akazotanga nhau iripo ndeyekuti
muri kunetsana mugana ndonyaya iri vanhu havari kunetsana mugana zvino imi mabhunu muri pasi pasabhukwana siri pasi pasabhuku kaviya imimi adenga muri pasi pasabhukwana sangari zvino nhau yenyu yaifanira kuita kuti masabhuku anga ari pana kune masabhuku acho ano pamusoro ndokunga masabhuku atakamboita masabhuku akamboisangana nakaviya unenge akatibatsiro nyaya ndikanzera vari munjira vakanga varipo muswacho kanzera maa muripo muswacho makauya masabhuku ungatipo umbo here panhau iyi ndandiripo zvarakaya masabhuku nemakomitizi ndinedzandadenga saka ini nani tifunga kutika dai nyaya yanga taita masabhuku atiudza zvavakaona asi panyaya iyoyi inyaya yakutoita kuti dare ritoya panzvimbo ndo zvandakutoti nokuti dai nhasi masabhuku atitaurira matauriro avanenge vaitawo asi isusu tine muonero wedu watinoona kuti teka saka isu zvatinenge taakuita ndezvokutoti tinenge taakutoronga kuti tiuye panzvimbo musi unenge wakakodzera kuti tiuye especially mafridays atiti mafriday amene munenge maakutobatwa nditoona kuti panzvimbo ipapo tingauye rini tingatadze kuuya pati makurukota anouya aone ega zviri paground nhau yenyu inoda paground yacho tatenda zimwe nhau yenyu inoda paground ende paground panova sabhuku pamusoro ezimwe mataura zvakanaka kuti nhau yenyu inoda paground asi takada kutanga tatsanangura minda nanhasi uno baba wangu ine akafa 1957 uyo vakafoma ndimani tichirima baba wangu achirima 1957 1940 pakatanga masabhuku ekwakakiya tichirima panharaunda baba wake haana kunetsana baba wangu akauya baba mudiki wangu ambunu vakarima munda imomo vakazobva 2004 hatina kuita dambudziko redhunduri ndazouya indabva kuharare ndopatatanga ndakuzwa akuti ndundurundirake saka indini manje chizwai hatiti mashoko ako kutaura anoda kuti maataure vanhu vari paground ndosaka ndakupai nguva yekuti isu timire zuva rakuchapuhwa inini pana ndataurira simoti ndipe kuti masabhuku acho mamo vanouya ka vana vadiki kana ukatomubvunza kuti baba wakanga